Zambia Manicaland Province Presidential Constituency Empowerment Fund Disbursement Meeting. Zambia na mashoko buda panguva ine an update Presidential Constituency Empowerment Fund Disbursement Meeting au yatika Manicaland pauya an update iri kuuya panguva ine yatiri kuona kuti aiwa pane zvaive zvikadhiskaswa nevakomana veThe Ruling Party ZANU-PF panguva ine yatoona kuti tichangotanga gore and zvinozoratidza kuti vakomana towards their vision 2030 havasi kumira, vari kuita zvavanoda. Aiwa panguva ine constitution yabata kunyange yegovernment takaona kuti hainyatsi kushanda, vakungoita zvavanoda kuti vaatene their goal, not subscribe or like or bell icon. ZANU-PF party dzinodangira chitini. Honorable Nyasha Marange, Mutare West Province. Number 1, there is a shortage of clean drinking water. They are appealing for more boreholes. Number 2, irrigation schemes for Mutare West needed. Number 3, we need more community benefits from diamond mining in Marange. Honorable Mahachi, Mutare North. Number 1, Odzi, Marange Road is under rehabilitation. Number 2, Christmas Pass bypass is a development happening in our constituency. Number 3, we need more boreholes as clean drinking water is a challenge. Number 4, we hope that Marange Clinic and the Odzi Clinic be upgraded to district hospital. Number 5, Osborne Dam has capacity to irrigate projects in Mutare North. Ndo mashoko anobuda panguva ino atona kuti madiscussions akaitiwa yesterday but the presidential constituency empowerment fund disbursement meeting panguva ino yakaona kuti ndo the same meeting yatakaona kuti they've elevated vakarekomenda kuti atungwarara ngaapindewo central committee zvangwetoona tabwirei madevelopments ari kuitika muThe Ruling Party ZANU-PF ataona kuti Manicaland Province iri kuonekwa kunzi yava kusimukira nekuda kwethis meeting yavaita. Pane comment section medu dzamufuro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, turn on the bell icon.